OFCAD, which is the out of facility delivery services that Tinopa, where we are going, Ward 17. From here, that's where we are proceeding to. So basically, we are not going to be having discussions like I've been reporting in the vehicle. From here, the people we are visiting now have to travel more than 50 kilometers to come to this facility. You can then see, as we will proceed, that it has been a challenge keeping these on art for art adherence because of their distance. Because normally they hire vehicles to come to this facility. But it therefore becomes detrimental to keep children on art because of these distances, because it costs a lot. So these are the staff members who offer art. My nurses are part of Chirindi clinic, right? So they are the initiators of the program known as OFCAD, out of facility delivery system here art. That's what we are having. For them to travel easy, because it is too far for them to travel. From Sovelela to Chirindi, even using bicycles is very tiresome and difficult. They come from far away, but they sacrifice to use their own bus fares and hire motorists to come to the end. And they also come in every month for these meetings and also to put in their reports for the community commitments they will be doing in the community. So every month they come here and have their meeting with the nurses and doing the reports, and also being given updates from the ministry, and also being equipped with different skills the nurse will have required in the at ministry level. So on that note again, that's when they also come to collect the education that they will deliver to the patients, as we shall hear when we go there. We also have folders. The files are kept well. We shall see them on our way they can be. Yes. Yeah. Everything, there is a system. So we really appreciate the effort that is being put by Chirindi staff and the village health workers. Yeah, of course, as MSF, we are supporting, as we shall be talking as we go. Thank you. Diani waronga kudai ni mara kanaka. Ona diani waronga kudai ni mara kanaka. Mara kanaka. Ni mara kanaka. Ni mara kanaka. Ni mara kanaka. Ni mara kanaka. Ona diani waronga kudai ni mara kanaka. Ona diani waronga kudai. Vamwe ndozvati vangadai vakandiona, vamwe vasati vambondiona. Kusiregai ndikuudzei, ini ndiri district health coordinator. Vandauya navo vamunoona ndinonzwa kuseri kungu akumeni kuti seri kana kuti kumba, anditi unondorira radio, anditika ava vamuri kuona vari kumhanya nemakamera ndo vabudisi venhau vanoenda kunana ZBC. Ikoko ndo vacho vekuzBC vanototora news. Saka taona kuti chiitiko chatinoita kuno kumwenezi chirege kungovanda kuno kumwenezi kusovelele kwatiri nhasi, chibudewo kupi ikoko Zimbabwe yose izvizive kuti chiitiko ichi chokuti mapirisi anotorwa kumusha kusiri kukliniki chavanoti chishamiso vachionewo. Ndosaka tauya navo. Saka vamunoona ava vabva kuZBC
ava mai vamuri kuona ndevamwe vandinosenza navo vekunational health council, ndo vamwe vatinosenza navo kana tina namukoma oniwe. Ava vanenge vari kumusoro kuharare, ndo vacho vazoona kuti aiwa zvaunosititaurira handi yechimbonozviona. Vakawanda chose vari kuma20, asi bhazi ravo rakatadza kuzouya. Tikati bhazi renyu rasara, saka vanokwana mumota vachikwana. Saka toda kuti zvino imimi muchitiratidza maitiro amunoita panotadwa pakiriniki takuda kuti tichiziva, vanoda kuona maitiro atinozviita kana muchitora mapirizi muri kuno muri kumusha. Handitika tine nguva shomani kuti kwavari kuda kufamba sevanhu vekuda kunge vari muTV kwakawanda, saka tichangowana nguva shoma yekuti mutiratidze kuti zvinombonyanya kufamba sei kana tiri kuno. Handitika maita rakasununguka kuzowana hurukuro nevatishanyira zvinhu zvakangonaka izvozvo. Munogara mataura mbuya Kundu kana mbuya Jagada tingori pamwe chete, asi mbuya Jagada tasvika kwenyu pamusoro yevabereki makadi yenyu tinofara, tafara chaizvo nokuuya pano pamusha pavaziga pano tichibinga mbuya Ziga Rineti Zhou anova mbuya utano wenyu, anokupaiwo mapirizi enyu muchiatorera padhuze. Tinoona kuti chirongwa chakanaka, maifamba nzendo dzakareba muchienda kuchoverere uko nekumakugwe, vamwe vachienda kumakugwe, asi pakabuda chirongwa chakanaka chatinoti muchirungu off guard. Ichochi chokuti mbuya utano vane vachigara namapirizi nemi zvose zvamungada muchitora muri padhuze nemi. Chirongwa chakanaka, nguva ino hamuchafambi nzendo dzakareba, saka tinokugamuchirai mose. Uye tinoona muri pano kudai, tinoona kuti munochitsigira uye munofarira kuti mishonga yenyu makutora padhuze. Rineti Zhou vanoita off-guard yavo number 7. Saka vane varwere vavo vanokwana kuita 21 vakutotorera pano pari zvino, asi vamwe vatoripo vari ready, asi nemhaka yekuti tine criteria dzinoshandisiwa vamwe vasati zvanyatsoperesesa zvakanaka, asi pane vamwe vatomirira kuti vatozojoina vawedzere namba yavo kusvika pa40 sokutaura kwavo. Saka Rineti Zhou off-guard number 7 pari zvino varwere vavo vanosvika 21. Ndo mutambo ya utano watinawo navaziga muridzi womusha tinodaro tisavaone hedu pano, asi tambovavona. Ava ndo vaziga muridzi wemusha, murume wamaiziga ava. Tinoda kufara nekuti tenderawo kusvika pano zvinotaridza kuti navo vakasunungukira chirongwa cheutano kuti chienderere mberi pari pamba pavo. Kavanga vari baba vakasungukana ndezvose zvisingaitiki pano. Uyezve toda kutenda zvikuru bato ratoshanda nayo veMSF neveBaso pamwe chete neMinistry of Health, vakaona zvigozhero zvevanhu vedu ava. Kana maona mafambiro amaita about 50 Ks and above kubva kwedu kliniki kwedu kwatabva kuya, mufungidzira kuti munhu akauya akazotora mushonga ungadzoka futi, haangakwanisi kudzoka. Asi chirongwa chakatibetsera, zvakasunungura vanhu, zvichibetserawo retention yedu yakabva yaingiriza. Kune munhu uchanzwa defaulter, izvo zvakuwanikwa readily available kunana mbuya utano, vana mbuya utano vedu ava achingotorera pamadziro, noti vane vachingotora vanhu vakavatenderedza vari padhuze navo. Noti sezvandataura iyi yava off-guard 7 kurati vaiplandiwa nzvimbo dzakasiyana-siyana semepu yamapuwa yazviona kuti pachinzvimbo chino toisa munhu wotarisa distance yacho covered, wonesa umwe the next. Chiri chinangwa chekuregister distance. Maona imwe senda yedu yekutanga kwatabva kunonzi kumakugwe uko pane distance yakati rebei. Mukatarisa mwana mbuya vedu vari pano kuti mutarisire kuti ungafamba that long distance achibva uko achiuya kuno achiteverera mushonga yavo nekuitwa process dzose dziya dzinodiwa kuti pamwe munhu anombonzi uyai tikutorei ropa rake repapa auye in person. Doti nemagroups edu atinawo makag groups, but pane panotombodawo munhu in person kana kuti pamwe hanzwawo zvakanaka. Saka nzendo dzedu dzakati kure, mautipoint yedu akati kure, imwe yedu inonzi kuchoverere mberi sati kusvika zvakabhuranjana zvakadai. Saka ndoona sokuti
kuvapo kwevanhu vachiringa chirongwa chakadai vakachigamuchira. Nesu takaona kuti ivo zvinotirujisirawo load nokuti takubetserana nambuya utano vakakamurawo vanhu noti total number tatotarisa kuti so far vari kuma-off card total number vakutosvika 104. Asi as time goes on sechinhu chichangotanga bhosi tatova ne2 months zvatanga 2 months kurava kuti by end of this year pana December number yedu ine yatoincrease. Saka zvinobviswa workload kwatiriwo isu manesi zvichipa kuti tichimanejawo vanhu vedu zvakakwana. Asi vese vatinoudza kuno ku-off card kuna nambuya utano pane inclusion criteria toshandisa kuti munhu 1 anenge ari paart for 6 months anowana art nambuya utano uyezve ane viral load yake less than 1000 copies ndivatorefera futi kuno kuna mbuya utano. Uyezve munhu uyu haangorwari haana makarend ois tichitaura nezvema-TBO nezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana. Tichitarisazve kuti munhu tirikutaura zve-stable client ndoinouya kuna mbuya utano because mbuya utano chavo kungopa ati chete ndo yavanochengeta, hakuna zvimwe mishonga yavanochengeta kusiyana kweimwe yedu yatovapa kuchipatara dai vana malaria test kits vanochengeta netreatment yacho nema-ORVs nozvova zvanochengeta. Saka off card unoya vatinoti stable client uyezve vapi vana uyezve vatipi vari pamasikilaini tongopa treatment vanivana kuna mbuya utano. Apa toitira kuti mbuya utano sezvovakaita havari kuwanzirwa zvinhu zvakawanda unoziva kuti mushonga wavo i1 wanoshanda nawo tenorapa kuti basa kakonzera confusion. Asi zvikuru sei zvakatibatsira because vanhu ava vanobva kure, saka hakusina munhu uchanzi nhasi warega kumwa mishonga nhasi wazodii nekuti treatment vari kuiwana mudhuze mavo imomo. Uye chirongwa ichi che-off card chakadanidzirwa zvikanzi hachimanikidzwi munhu. Kana ukanzwa uchiti iwewo pana mbuya ziga ndiri kutorera pana mbuya ziga zviri kwauri isarudzo yako. Kana uchida kwacho kuti handiti ndinoda kunotora ikoko kure kwatinoreva isima rako unoenda kuzvinobereka vese ava vari panavo chido chavo kuzotorera mishonga pano pana maizika. Saka tinoda kutenda nerutsigiro rwakadai kureva kuti vakafarira chirongwa ichi uyezve zvakarerukira ivo havachafambi nzendo dzakareba. Hakusina munhu unozonzi nhasi uyu watadza kubata review date yake kana kuti waita sei. Vana mbuya utano ava kana tichivapa mishonga vanohodha kukiriniki kwedu kuchirindi uko vanohodha mishonga avo. Asi ivo vanongohodha pamaclients avo vanongotora 3 months supply for client imwe neimwe tozovapa ne1 month yatoti buffer stock 1 month extra yekungoti panogonongoitawo zvingangoitika watora pabuffer stock yave yayi 1 month supply. Asiwo vanohodha mishonga yavo tongapa 3 months supply yemaclients avo. Kana vane 21 tongoti times each patient times 3 months supply plus 1 buffer stock 1 month supply. Ivo havatransfer mapatients kana achibva from off card to another district. Kana client ichida kutransfer inototanga yatransfer inotoinda ivo vanomupa tsamba nokuti vachiuya kuno takavapa matransfer letters vachiuya kuna mbuya utano. Kana voda kubva kuna mbuya utano vanopuwa transfer nambuya utano vodzokera ku-outreach point. Kana aida kutransfer to other districts anobva ati tisiteta kumupa transfer isu manesi. So MSF ndinotarisa zuva chete masango akuita achipera. As MSF is a medical, humanitarian and international organization iri kushanda iri munyika dzakawanda kusanganisira muno muZimbabwe. Muno muZimbabwe takatanga kushanda gore ra2000 asi kumwenes district takauya mugore ra2016 muna March. Tichiuya kuno takati neprogram yatata approvirwa naPMD ye-test and treat tiitangisa yanga isati yanyanya kuwanikwa muZimbabwe yekuti munhu angotestwa aita positive obva atanga mishonga. Saka tichita test and treat takazorealize kuti pane machallenges because takata tichida kusapota ma-facilities, my health facilities aripo, and we have 22
health facilities in Mwenezi district, but 21 acho ose ari munzvimbo inonzi communal area, 1 chete ndoiri ku-resettlement area. However, ma-resettlements futi anoconstitute over 80% of the district. Ndiri correct, ingava 83%. Saka kuti nzvimbo dzose idzodzo dzadzisina zvipatara. So we had to change our strategy, and we thought it's better to an outreach strategy. So with the outreach strategy, we identified together with the Ministry of Health, with other partners, stakeholders, and we identified Sovelele, Makugwe, Tef, Mateke, Vyokomchipangai. Some of them are in the eastern wing. So this side we have Sovelele and Makugwe. So when we came, we realized it's really very far than we anticipated, and all our budgetary issues were off hand because we didn't anticipate that we're going to be traveling all these distances, fuel, car repairs, and you name it. So we ended up deciding to establish these 2 outreach points, though there was need for more in this site. Then later we realized still patients were traveling over 40 kilometers to come to the outreach point. Initially they were traveling, I think, almost 100 kilometers to the clinic. Now we reduced the distance, but still 40 kilometers on foot is not that easy. Hence we came up with a concept to say, what if we identify cadres, like we have the Ministry of Health as village health workers who are allowed to do malaria tests and to dispense malaria medication, as well as to assist in the EPI program, in the family planning program. What about art? Then we discussed, we made a proposal, it was approved by the provincial medical director. So we started implementing it this year in 2018. So here we are at OFCAD 7. It's managed by Rinette Shaw, one of the village health workers who were trained by Ministry of Health, and we also gave another training to prepare them for this program. So we have 7 OFCADs in this area. So the whole purpose is, and was, and is still is, to make sure that everyone who is on art has access to art by various means possible. Like we have different, what we call differentiated service delivery models. Some of them, outreach is one of them. Family refills is another one. Community art refill groups is another one. And now this OFCAD, which means out of facility community art distribution. Out of facility community art distribution. It's done by trained cadres or trained community health workers. So here we have Rinette Shaw. And the advantage that we noticed is people were traveling a lot of distances, and most of them were failing to continue with treatment. So treatment interruption was very high. We had a very high record of defaulters, lost to follow-up, deaths. So with this new program of outreach and then OFCAD, we are cutting on distance and costs related to traveling to visit the health facility. The advantage out of all this is that when we save these funds, we save they don't have a lot of costs. It also means they have time to do their other cause here, and it's very flexible. On the other hand, it also benefits in community empowerment. Like community development, we have to empower the community. So now they are well empowered. And we hope with this program, we also work alongside with the Ministry of Health and BASO, and I hope BASO they have a vision also to expand this program as they shall indicate themselves. Thank you. Maybe? Yeah, it's a good question. We have some who are not comfortable coming here, but the referral system is like we sell the idea with the support of BASO, a community mobilizing of the CPO, mobilizing the communities. So those who are willing are the ones who present themselves to the clinic.
to say, I also want to join OFCAT. So those who are not willing, they are never like me sent here. So there is no unwarranted disclosure. We have a very big cohort. However, like the nurse indicated, we have 104 patients who are already now into OFCAT. It means the rest are still in individual care or in CAGs or in family refuge. Yeah. And in terms of a percentage, what was the default rate before you introduced the I would need to go back to the records. You know, of course we have, but certainly it was very high. We will check with the clinic if they have the records of it. Yeah, but you can always provide that. It's very important to have such a program, because once we have defaulters and lost to follow up patients, it means we have treatment resistance in the area. And you know, treatment resistance, it means we have to switch people to second line, which is expensive. And so this program also cuts on treatment interruption. Eventually, it also cuts on the expenses related to second line switching, and also prevents mortality and morbidity due to HIV. Indoitwa kumbirai Priska Mahaso, ndoshanda kuBhaso. Bhaso zvakamirira izvo kuti batanai HIV and AIDS Service Organization. Tiri muno mumwenezi, basa redu tiri community mobilizers. Saka zvatinoita tinotenderera munharaunda tichitaura nyaya dzeHIV and AIDS, tichikokorodza vanhu kuti vatestiwe vazive pavamire. Kune avo vose vanenge vaziva pavamire, tinge tichivazivisa ivo kwavanokwanisa kuwana mishonga yavo. Sekuno kumwenezwa kuti tichingezva kuti vanouya pamakokwe, vanouya zvakare kana pachivelele. Takanangana nenyaya dzemaOFCAT dzakafambira nhasi, tinge tichipinda munharaunda panogara vanhu vanorarama neHIV and AIDS vanenge vakabuda pachena, vachikwanisa kuunganidza vanhu panharaunda dzavo, kungava mumisangano yanenge ichiitwa munharaunda, kungava kumachechi kunowanikwa munharaunda, vachiparidza ivo nyaya dzeHIV and AIDS, kusanganisira nemararamiro avanoita ivo. Saka izvi zvinobatsira kuti vanhu vakwanise kusununguka, kuuyawo kuzoziva pavamire, kuendawo pamushonga. Zvakare zvinobatsira nyaya dzestigma and discrimination kuderera muchikuti. Kana munhu achikwanisa kurarama achimwa mushonga, ko inini ngatadza nei? Saka isi tinozouya kwavari tichivazivisira mafambiro, tichivapa maservices, tichiadvocateawo pane maservices anenge asipo. For example, sei kuno kwatakauya kutokuwana vanhu vachichema kuti machipatara kure, tichifamba nzendo dzakareba, pakazotangawo nyaya dzema-outreach. Tichifamba ma-outreach ipapo, takakwanisa kumira kuti tione kuti vanhu vakwanisa kuti kana vachikwanisa kupa mishonga yemalaria muZimbabwe, mishonga yema-ARV, vanotadza kupiwa newo. Tikakwanisa kushanda neve-MSF, tichienda kwana PMD kuti tikwanise kuparura chirongwa chekuti OFCAT yachona izovapo, kusvika OFCAT yazovapo. Saka tinoronga vanhu vanorarama notachiona tichifoma magroups atinoti maCAGs, community at refuse. Chinangwa chingova chimwe chete icho chokuti donzvo redu nderokuti distance yakakurisa kuti vanhu vanotora mishonga, kufamba kuri kunyanya. Saka isinovabatsira kuti varerukirwe, vawane mishonga. Pachirungu tinoti bringing treatment closer home, kuti munhu asagwadzirwa nokutora mishonga, asatambudzika nokumwa mishonga. But ataura isusu kuti vanhu vanokwanisa kupinda mumaCAG kana mumaOFCAT, vanhu vasisiri kurwara kuti hapana chavanoda kuchipatara, vanongoda mishonga yavo. Saka takaona zvakanaka kuti vakwanise kudzoka kunokumba, vawane mishonga kunokumba, semawanikwa anoitwa mishonga ichi yemalaria. Saka toda kutenda isusu sevanhu vanoshanda munharaunda, toda kutenda nharaunda yedu vanogara munomu, tigotenda mavillage health worker, because service vari kuipa ivo pachena. Tambotaura zviya kuti kubva panapa kuenda kuchirindi munhu anoda $5. Izvi vanochita pamwedzi woga woga. Saka pavanenge vachitora mari yavo ivo yemhomwe mavo kuenda kuchipatara, imari yavo, hapana bhaso chainobvisa, hapana imesiri chavanapa, kuzvidira kwavo ivo sevanhu vakagamuchira dambudziko ravo, vakaona kuti panoda kuti vashande pamwe chete, vachibatsirana, vachirerutsirana dambudziko vari munharaunda dzavo. Saka vanouya kuzotora mishonga, vachiodha mishonga, vachipanana kuno mishonga. Saka isusu basa redu sebhasi ndiri kuzomonita kuona kuti zviri kufamba zvakanaka here. Tiri pakutengesa futi OFCAT kuti vanenge vachida kupinda muOFCAT, munopinda muOFCAT sei, muwana mariferals avo, vouya kunoko. Touya zvakare kuzosimbisa kuti vanhu vakwanise kuona mishonga yavo zvakanaka pasina matambudziko. Tichiona kuti matambudziko arusanganikwa nawo here pakutora mishonga. Uchiri kuda kutorera muno mishonga here kana kuti hausi kuda kuchatorera mishonga. Pane zviri kukufadza here kana pane zviri kukugumbura here. Tichigadzisa nyaya dzakaita saidzodzo. Pamusoro pazvo chisanganawo nawo tichivaofawo psychosocial support, tichivasimbisawo. Kana paine futi information inyowani inenge yavo yatida kuvazivisa, sepakauya nyaya dzokuti munhu ngaatogwe viral load ipakuri poga poga, tinouya tichivazivisa kuti zvinoreve kuti viral load zvakakosherei, advantage yachona ndeyei, tikapa zviziviso zvakaita seizvozvo munharaunda dzoga dzekifamba. Saka tinenge tichitenderera ma-outreach 6. Isusu nekuda kwezvikwanisiro tinongoshanda patinenge
kuitirawo kuti nyangwe vaya vanenge vakarasika vatachiti madefaulters malost to follow up anenge achiderera nokuti zvinhu zvakuwanikwa padhuze navo mishonga yakuwanikwa padhuze navo hama dzavo dzaakunzwisisa vaakutsikira navakuzimbisa pakutora mishonga yavo. Tikwanise kusvikawo kune vanhu saka ndozvimwe zvimwe kampani zvandikati tinosangana nazvo sekune kumwe kunonzi chief mateki uko zvimwe ndambo dzimwe zvitendero zvevanhu zvigona kutikanganisa kuti tiine tisvikirewo kuvanhu zvinenge zvitaurawo pamwe zvinenge zvisingaenderani nezvitendero zvavo kuti vanhu vatestiwe kana kuti vanhu ngavadzivirire bonde vachishandisawo makondomu. Kune dzimwe nzvimbo pamwe vanenge vasinganyatsi kusvigamuchira saka zvinobva nezvimbo nezvitendero nemagariro anenge akaita vanhu kuti mhambo nzira dzake tifanira kuteedzera kuti nzvimbo ino yakamira sei kuti tifanire kusvika kuvanhu tifanira kuteedzera nzira dzidzi toteedzera nzira idzi kusvika tasvika kuvanhu. Mungatudzawo here kuti kuna program itsvaka mupenyu anopa mushando kuti yakatanga sei makaipanga sei? Ini samaonero angu ndinoona kuti vazoita offguard vana mbuya vanobva kunana Chirindi neshuro mativi vakanyatsoona kuti pane uremu pamazera avanhu vanenge vachiva kuzotora mishonga kumapoints anoti Chovelele kozoti Makugwe nokuti umwe unogona kutobva kuno pandiri pano achienda kuMakugwe asi haakwanisi kuzosvika pano nokudaro vanenge vari gogo vakatosigwa vozvivana mai vakaenda Joni havadzoki zvinongosara zvakangogara mai votadza futi gogo kudzoka futi saka vopa next door avo dambudziko rokuti ochengeta vana ivavo pamwe umwe nenge asina chido chokuchengeta vana ivavo saka vaiona kuri kutadza kuti vanhu vari kudii vari kushupika nekuti panapa pane zirombe kubva pamwanezi gwacho rinonoka kumwanezi chaipo hatigoni kurudira kuti vatorere panoti pagwarava kunze kwekuinda kuChirindi kana kuinda kuChovelele kana kuinda kuMakugwe. Saka ini ndinoona sokuti ndozvavakanyatsotarise mazera nekuti chigereji hachina kukwanisa kubata mazera madiki anogona kuzvifambira chakangoita sebhora rakandwa mugiraundi chikabva changoti chiro parapondera chiro pachapondera saka ndinoona kuti vakazoita tsvakurudzo kunoti saka vanhu tingavabatsira sei ndopavakazochiti shedza isi vana mbuya utano. Ini ndakatraina 2010 pamwanezi kuva hangu mbuya utano ndichizopama futi 2011 ndikatrainwa zvakare kutesta malaria nekurapa zvizoti iko zvino tikabva tada mafuti kwane shuro chizotrainwa nezveoffguard saka takangozwawo vati newewo rineti zvourimo. Ini ndimire pano ndakadai ndini chieledi wewadi 17 neyatiri newadi 10 yamabachirindi saka ndinoona kuti vakaita zvinhu zvakanaka ndinyaya kuzvirumbidza ine handisi kuzvivanza zvandiri nenivo ndairemegwa chinoda ndisiri mbuya utano kufamba ndichiinda ikoko pamunonowana kuti pane vanhu vakawanda wombonomirazve nekuti nenivo ndinotorivo paati pandiripo pano saka indonyaya kutovonga zvavakatoita izvizvi saka ndinozvitambira zvikuru sei ende ndinovimbazve ndichikuporomisa nyangwe nemwi kuti navamwe vangu ava ndogara ndichivaudza kuti musatombondinyara kana kutombohwa kufiriza muchisvika pendiri itorudunyukai nekuti vamwe vazhinji vanotova pano ndakatovatangira kumwa mapirisi acho. Saka nyaya iripo ndeyekuti ini ndikava panotukwa unomwa mapirisi awa savava vamwe vangu ava neni zvinondidzimba saka ndinoti dai Mwari vanditungamira kuti ndirambe ndichikwanisa kudii kushanda navamwe vangu. Tichitarisa kugarisana muraini pamwe munotukana pamwe munonyeyana anozosununguka here kuuya kwamuri kumapirisi ivo vakanzwa kuti vakakunyeyai zvokuzonyeyana izvo zvinoona sokuti muraina ungati kwai mungagara makati chechetere mazuva ose apo naapo chero baba namai chavo mumba vanombokonana asi hazvinei namapirisi zvatinenge takonanirana kuda talisirana izvo zvinoona kuti takuinda kumunda mombe dzangu dzichandodlawo kumunda kweuya umwe wangu akandiudzawo ndinofanirwa kumutsvakira mhinduro nyoro dzokuti ndimupindurewo nekuti izvezvi zvinogona kupa mwana kuti mwana akachengeta inchisakura koko mombe dzinoenda kumunda kwake ozondigumbukira kana kuti iye akandiudza ina ndifanirwa kumutorera chikwiri chekuti nekuti ndindomupa mapirisi hazvinei zvatinenge tatukirana namapirisi hazvishangani. Makabenefitawo sei neprogramu iyi yakubatsirai sei programu yekutora mapirisi pano? Ine ndinotenda neprogramu iyi nekuti programu iyi ndakatanga 2008 tanga ichitogara kudenga izvo vatira ndinozvipata asi ndakaenda kuChirindi
distributors vanofanira vaindini ndikazvidavira vakanditiwo munofanira kuenda pane shuru ndikati pari zvino mari handina ndikati ndachikumbira kuti dai manditira umwe kana kuita zvemutsvaga mari aenda pane shuru ndikandotestiwa pane shuru zvirwere zvese vakanditi nemufanira kumwa mapilisi ngati aizvo ndodozvidavira kuti ndanga singachakwanisi saka ndakatanga ndikaenda kuma-ARV ndikatanga kumwa 2010 saka kubva pandakatanga kumwa mapilisi angu 2010 kana nhasi utano hwangu hwakafanimira zvakanaka nyangu kushanda minda handisina dambudziko rondinoona ronditi nhasi ndinotonyanya kufara zvikuru ndichiona kuti tava zvepadhuze hatichafambi aya mamwe makeji yangu saidona ndichifamba ndichienda kundotsvaga kuti ndione mimwe mapilisi angu ikweni hapana pendobofamba ndinongoya pano ndodotora ndotodzokera pamba 50 minutes saka ndinofara zvikuru nechirongwa ichi chakauya pano chirikukati ndinototi dai vadoramba muchinoita ndisatombooti dai chamira pachikamira moona zvemabhonzi edu aderera isati ava nemabhonzi anaka kudai saka ndonyanyanya kundifadza nechirongwa chirikukati Baba, one emotional support. Emotional support. We need in terms of treatment yevana plus yevakuru vatinoti vana kana takatarisa kuantidispensing nezve-off-card vana vanenge vari below 11 years uye vasingaremi uremu hunoita 25 kgs kana akarema 25 kgs akutotritiwa sean adult saka anenge akukwalifyiwawo kupinda ku-off-card inova ndeyamaudzwa inonzi out of facility at delivery. Saka vana vari less than 11 years vanoramba vachidzokera kuhealth facility yedu kuchirindi. Saka vebhaso neMSF neMinistry of Health kunoku they are taking care yevanhu vava ma-adults 25 kg zvichikwira kana by age vari more than 11 years vachida. This is voluntary. Hapana munhu anopinda off-card achiita zvekumanikidzira, anofanira kuzvitendera iye ega. Saka ndo zvinoita. So we still have nokuda kwetransport nedistance yokufamba kwevana vachienda kuchirindi as a challenge. Nokuda kwokuti mamwe maparents akunzwisisa adherence issue nokumasenzera vanoita ne-off-card, zvaanyore kuti vaite group together vohaya ngoro kana kuti pavanenge vawanirawo mota vohaya motikari voenda kufacility. Asi vacho vamwe sezvamanzwa kuti i7 this ward ndeimwe second ward ine vanhu vari more than 70,000 vari muward. Saka ndeimwe yemawards edu. Kana tichiri pamanhamba inosvika pa7 kune kunonzi kupita peregwe kana tichibva pana. Kana tichibva pano we still travel 60 km tichienda kupita peregwe. Saka idistance yatisati tanyatsokukava yatinotarisira kuti se-inception yeprogram ye-off-card muno mumwenezi ene mumasvingo eziprogram tiri kufunga kuti kana taona kubudirira kwaita we gradually cascade kuti isu National Health Council we identify where we have gaps. So this one has been a starting point because at delivery mumwenezi we have been having problems in average of switching people of 50 people a quarter kuno vachi default vozopedzisira vakuswitchwa to second line. But because of the off-card now, that number, even in my district overall, the picture is now less than 100 people my defaulters. So we find kune the off-card, the Ministry of Health, the MSF, ne Baso. They are forming, besides the off-card, kune atinoti makag groups. Avanenge vai now. Somebody can opt to be a CAG member. As a member, ye off-card. Achingoenda ku health facility, achinotora ma drugs.
Saka we still have mamwe wards atinoti ward 15, ward 14, and 13. Another still the off-card model. But it cannot be done Kawani. It's a new model which we have to start our successes and our challenges out. So our role as coordination board, National Health Council, is to identify my loopholes and coverage district, where a district where we are traveling more than 100 in one ward. Like in this one, you can travel 100 kilometers within a ward, not within the district. So that's where we are as a challenge. Indoda kupa kutenda chirongwa chekufukati chachibatsira zvakakura ndofunga inokutanga kwangu kura mishonga ndaitira kubidiridza chipano zvainobatsira kana toona zvakatranzwa chida kutora mishonga saka zvaita zvokuchipane disadvantage kuti taigona mvura ichinaya zvoenda nokujeka kune almost 4 kilometers kubva pano chiita kujeka chakatranzwa kupinda mudzimu machona asi patanga chirongwa mvura chatoresuresa kuromuno tokwanisa kuti chero mvura ichinaya chero nguwai mishonga tozotora pano padhuze ende tinobatsirika ngori nemisi tozoita kuti chirongwa chofukati ndozi chakanaka asi chiri kuita zochichodzera kumashure kuti vamwe vachiri kunyara kuti ofukati yaitika munzvimbo vatosikamwe tinotora mapirisi muzvara zvinovaremera kuti mishonga panapa asi vanhu vazhinji vari pachirongwa chinokuvawana mapirisi iwawa saka toda kuti pakutenda kuti dai vari parutsigiro ikoko usadzokera kumashure kuti tirambe tichiwana mishonga iyoyi ndopakutenda. kushanda chaizvozvichiwa kuti takasununguka ko baba vakadi havo nhasi hamuna kweyana vatiti zvipenyu ndehanhasi mose tavai tose varipo kana zviyaivaka musiri pagurupu mamusiri mugurupu tatirimo gurupu igurupani gurupu 8 tibate munowana kuita makwenzi inekuba zvakatibetsera nokuti afamba tichiinda kurestereki zvakatibetsera pataenda kumusume kure chaizvo zvinotiona zvakatikoshera zvisingaiti moye ukagureriyara takanga tichinzi kana wotouya kuzvidzidzo pazvidzidzo ndopaibhara taifamba tichiinda muzhinga tichimutsvaka mari yokugadha chikafu kutakura uchindobora tichiinda kuchipatara zviri bhedha zvakatikoshera zvisingadoiti zvokutoti hamene kuti maiziga vakora tingavadini ndatichatsoka mbereko zvayo kudovabereka kuti vakatikoshera zvisingaiti tinoti zvichidero mwari vanozviwa nokuti musoro unenge uri pachipatara musana uri mumba padhuze chipereka zvakatikoshera aiyozvo zvakanaka naka kunakisa chako takashanda tina makugwe tikabva tikaenda ku7 zviro nhasi tiona kuti zvava padhuze
Kuzinango kukazara tine tichingorapirwa hapana chinombotinetsa izvo. Iko zvino handiri munhu une utano. Hani maona ndijaivha. Ndakasununguka kuratidza kuti tinoda zvinhu zvedu. Makamboita TB? TB handina kumbobatwa TB, ndakangoenda nechigumo changu kairopa renyu rakaipa. Saka ndokubva ndadenda kuzvidzidzo. Saka ndikadoshandisa zvangu mapirizi angu. Mamarwara here pamakazonotariswa? Ndaichikokoshora ndikaenda kuchipatara zvikanzi tipe chikarabwa, ndikati chikarabwa handina, ndongwa kutsvaigwa kupera. Ndikaongoenda nezvigumo rangu kairopa renyu rakaipa chete. Mune makore mangani? 27. Ndakarima murivo ndakapfeka rhabha chairo diridzira madamasi onyeni vamwe chidovatengeseramo vasingagwari. Ndinoti hamene nyimi musingadi kuita musingadi zvechipatara titonda zvinhu zvenyu. Mune foni yenyu ipapo? Foni handina yakabiwa. Mapilisi enyu awa anekari 180 achiriwo. Ndiye dzimtatu anoendzera nemagaba enyama. Makotroli. Uzhowa gwedu. Uzhowa. Nokuti kana usina kushosha uzhowa, mombe dzinodla. Mombe dzinodla kana mbudzi dzinopinda. Unofanirwa kushosha uzhowa kwangu. Okay, my name is Lloyd Moyo, and the mentor in Nesi district. Tichita program inonzi the Shandiri program through the CATS model. Tichita at CATS, tikutaura at community adolescent treatment supporter. Ma adolescents akatrain kuti vakwanise kupa service yatinoti peer support to children, adolescents and young people that are living with HIV. Saka zvavanoita vanoshanda vari facility based, vachishanda pazvipatara zvemumwe nezi yese. At the same time vachishanda vari community vachiita home visits. So they will be visiting children and adolescents that are living with HIV vachikwanisa kuvabatsira kuti vakwanise kuita adhere to medication. As they take their medication, they need support. You know, children normally have challenges adhering to medication because of many problems or many experiences that they encounter. So they need their peers to encourage them. They need their peers vanovabatsira kuti vange vachinzwisisa concerning HIV and AIDS, so that vanokwanisa kuti adhere to medication. So this program started in 2016 in November in Mwenezi. We have been there Tirimu district up until now. So takatanga chichi support my facilities, my health facilities 10. Now taku support 18 health facilities mu Mwenezi district. Tine markets 47. Atataura ma community volunteers yawa we have 47. So besides kuita ma home visits which support our now, they also facilitate the formation and the strengthening of support groups at health facilities. Vanenge vachibatsirana nemanesi kuti vakwanise kuforma ma support groups. So far we have 18 ma support groups. Evana vanorama ne HIV. Chinoita vana vanouya from their communities on monthly basis. Vamwe vanouya bi-monthly vachisangana. Vana vari HIV positive pavanosangana, they share their experiences
ipapo zvekare vane vachidzidzisana pane matopics akasiyana siyana like pana hopes and dreams kana wakura kuda kuzoitei kana akataurawo zvaanoda kuita then vakuchitaurirana kuti usvike paunoda kusvika unosvika sei. That's about the support group. Then matopics akaita sana adherence to medication so that they can actually adhere to their medication, as well as topics akaita mana basic facts on HIV and AIDS. We have found kuti vana vane little knowledge concerning HIV, and hence it had negative impact towards the taking of medication. So mukusangana vachita support groups vanobva vane knowledge nema skills and confidence in even to disclose their status. They've got knowledge and confidence even to speak out what they want to speak out and the CATS program. So we cooperate with 18 facilities under REVA. So we are working in collaboration with the Ministry of Health. Ministry of Health being our mother body. So we work hand in hand with the healthcare workers in collaborative approach. Referral of services tichiita ipapo kuwana vanenge vaida kubatsirwa nechipatara. At the same time markets they are there to link vana vane vachida services ekuchipatara like OI and art services. Vane vaida kupa medication vaida initiate on art vanokwanisa kuvalinga nechipatara so that we work in collaboration. And also there is National AIDS Council which we are working as a coordinating body. National AIDS Council inenge ichitibatsira moderating things up. Then it kaita some meetings, we conduct coordination meetings. Tinoita futi meetings, stakeholders meetings. NAC inenge iriyo the chairing body ichitibatsira. And where there are gaps in the district, NAC inotibatsira kuti tikwanise kuita realize those gaps and we act out tichitevera kuti zviri kufamba sei mu district. Maybe most of the issues amwe anogona kuzoburitswawo nemaketsi achitaurawo, but if there are any other issues I can highlight. Chidimu ndezvipi chirongwa chichitambirwa sei munharaunda dzamuri kushandira uye ndezvipi zvinetswa zvamuri kusangana nazvo mukuita basa muchidimu? Right, muchidimu ndingangoti this CATS program yatambirwa zvikuru because we are looking at point yekuti vana vanorarama neHIV for all along vava vachingobatsirwa vachingoita senge it's an umbrella thing yekuti an organization is coming in iri kungobatsira vanhu vese vari HIV positive, but isusu we have come in with a different with a unique program ye peer to peer support kuti mwana akwanise kuunderstand about HIV and adhering to medication. Anoda umwe wezera rake anokwanisa kuti vanyatsovisana at the same level. So they've actually welcomed the program, even my caregivers, my parents, they've welcomed the program very well. Then in terms of the challenges, I can talk of my distances. Our district, my houses, my homes are dispersed. So that one is a challenge because it's not affect family working affect. Then attendance my support groups. Mwana nenga chipakura achida kuya pa health facility kusangana vangu. And then this also not say and there's no leader to defaulting a medication. Vanokwanisa kupesera vakusiya mapirisi avo because kuzi azotora ku health facility akuzokera pamupandika transport. Saka the issue of distance is a major challenge, I can say. Yeah. Thank you. Wakajoina sei program yemakets muchidimu kubatsira sei chirongwa? Inde twatinda mutsambo yakamirira National District Hospital ndiri mukets. I program yemakets yakatibatsira pakudai. Inini ndaiva ndisinawo ruzivo rwakanyatsoukwana about mamwiro ema-ARVs, asi nekuda kwakazouya chidzidzo ichi ndakabva ndawo munhu anokwanisa kuziva, anokwanisa kukuvudza uyu anenge asingazivi. Saka program ndinoti yakandibatsirawo uye yakabatsira vanhu vazhinji uye yakabatsira vanga vasingazivi uye yakabatsira vabereki vedu kuti kana tavadzidzisa saizvezvi vanyatsokuziva uye vagozonoona kuti kana vava kumisha uko kana kuti mwana aita positive vawane ruzivo rwokuti mwana wavo vanomupa mapirisi sei uye vanomupirei. Isu maketsi tiripo papo pakubatsira vana anomwigwei uye anomwiwa kusvika rini. Mapirisi aya anonzi ma-ARVs anomwiwa upenyu hwako hwose in time. Kana kuri kuti washarudza nguva yako sokuti 7 inenge iri 7. Isu maketsi zvetu basa redu papo rekuteverera mumisha kune vaya vanenge vachinzi positive handiti
tivatevera kumisha kuya tichivavhizitira tichivatsanangurira tichivatarisa kuti kwamwewo mapirisi acho vakapiwa acho ndiwo here uye vari kumamwa sei, because vamwe vana vanenge vasina kunyatsa ruzivo rwakakwana kuti kwewo mapirisi acho anenge ari yei. Umwe mwana anogona kunzi mapirisi ndeemusoro asi kuti ozoona musoro wacho handisi kumumwa. Saka zvezvida isu maketsi kuti todini tinoteverera kumisha kuti tichitaura about HIV uye toita zvemasupport group pano pamonthly yoga yoga tichivadzidzisa kuti ko iwo mapirisi acho ko chakaitisa kuti ivo vazonzi positive chii uye zvinobatsirei kuti varambe vachimwa mapirisi avo zvakanaka. Tovadzidzisa zvefuti kuteerera adherence yacho kuti ko ivo paadherence yacho vanomwa sei mapirisi avo uye vanomwa nenguva. Tichivadzidzisa saizvezvo isu maketsi basa redu papo rekuvateverera tichivayeuchidza mazuva avo ekuzotora ati avo ro maARV avo kuti vasakangamwa. Tichivayeuchidza kuti vauye kuno kuchipatara nguva yose pavanenge vanzi vauye. Vamwe vana matambudziko vanosangana navo ndeyekuti anenge asingatozivi kuti mapirisi awa ndei, asi kuti pakuzoziva patete anomuudza kuti mapirisi awa ari kumwa ndei ndeHIV positive. Saka vanozofunza kuti ndomamwa kusvika rini. Isi tinovatsanangurira kuti mapirisi awa munomwa kweupenyu hwenyu hwose ende tichitarirawo neeji yacho. Kana kuri kuti eji yacho iri kuzerawo repasi togona kumutambira soja game tichimutambira tichimuona kuti kwapa kana ukarega mapirisi unoita sei uye ukamwa unoita sei. Yamunoti soja game ndeipi? Soja game ngatichi soja game. Kana iwe chitisikaita soja game zikaumira apa kuti zitara indoitwa lespiri ndinoketsi akamirira munes district. Kana tiri pamasupport group edu tine vana vedu tinovadzidzisa kutamba masoja game avo kuitira kuti vamwe vanenge vari vaduku vasinganyatsokuwisisa. Saka tikavatambira vanogona kuva negumwe ruzivo rwavanobva vava nagwo. Titambe tichitamba ivo tichivaratidza kuti iri soja riri mumuviri medu anovawo maCD4 anova nekugwisa nekudzivirira zvinhu mumuviri mako awo akasimba. Kati ichimuratidza kuti masoja awo anenge akanaka ari mumuviri mako. Iwawo then ipapo tomuudza kuti pakana pachinge papinda vhairasi mukati memuviri wako unovaire ndikabata inopa kuti vhairasi kana richinge rapinda mumuviri memunhu rinova kuti rinenge rotsimbirira iwa masoja emumuviri kuti zvigwere zvakasiyana siyana zvive nekupinda mukati meropa remunhu. Ipapo futi kana mavhairasi yapinda ndipo panozobuda kuti zvigwere vana TB, flu, mudumbu zvose zvinongwanikwa zvipinda zvigwere zvangosiyana siyana zvinangwa zvava kumanyira muropa muya zvichivataka masoja vakasimba. Iwawo maguma acho mamwe TB, dumbu kana zvachinge zvadero zvapinda zvose zvinova nekuti masoja aya ari mumuviri memunhu aya maCD4 kauti anozodi opera simba vanokugwana hachakwanisi kuti kuwana simba rekuita basa rekuataka zvirwere zvose zvapinda. Ndiwawo ndikuona kuti soja irenge ragwadama chero simba futi rangobata awasi kuti richagoni nekugwisa. Pafuti rinopedzisira kuti rava nekuvata richisina kana simba kana rangodoperawo nesimba racho. Asi kana munhu ava atesti wakaziva zvaari akamatedzera maARV akamwa nenguva upenyu hwake hwose asingadarikiri achimwa iri rinopiridziri
anotanga kudi masoja aya ando paanotanga kumuka masidifo kandi omuka achingo ta izvozvo zvinotendegwa chako muviri wemunhu ndomadzidzisiro tichivaita vana kuti zera rechiduku rinyatsokuhwisisa kwezvinoinda nekwezvobva nokuti tikangomuudza zvingomuudza chako chako havani kudi nokuhwisisa kuti vana vakuhwisisa izvo chaizvinodiwa. Toda kunzwa chinhu mune makore mangani? In 22 years. Makarorwa? Handina. Munotarisira kuda kuzororwa? Saka muchitarisira kuda kurorwa munotaurira here shamwari yenyu yamunanga muinayo kuti ndo zvamuri izvi? Shamwari ndoitaurira mushure mekuti tenge tabudirana pachena ndona shuwa apa vakudawo kundirovorai pazvine ndopo ndomudira ndomudza sitasi yangu kuti ndakamira nakadaiwo kana achizvigamuchira ava kunditora kana asingazvigamuchiriwo ndisiyawo. Status yenyu makaziziva mani makore mangani? Ndava ne 16 years. Wakaiziva sei? Tangoiziva nokuti ndakatanga kungohwa kuti mumbira munamira zvakanaka nengobudawo izvo zvatachingoreva izvo mudumbu fulu maronda achaperi pandikatanga kuti kuyandewo kuchipatara indoda noke ndiri positive. Muri inini ndonzi Wellington Hove ndiri muketsi womuno mumwenezi district ndichishandira ndiri paLund clinic. Inini kusvika ndizopinda pauketsi ndikati ndakamboenda kusouth ndibva ndaenda kusouth ndibva ndazwa kuti nyama dzangu hadzisi kuita zvakanaka ndibva ndadzoka 2014 ndibva ndazongonziwo nevabereki vandagara navo vana gogo kanzi anga timboenda newo kuchipatara umbonotestiwa ndibva ndadaridzwa ndikauya pano pane shuro apa ndichiuya ndobva ndatestiwa ndobva ndaita HIV positive asi kuti handina kuvhunduka nazvo nokuti nesi vakazondikanselavo vaindikanselavo nomoyo munyoro moyo murefu ndibva ndanzwisisa ndibva ndapinda on art ndibva ndadzokera hangu kunotorera mareviews angu kuchipatara changu kuLund ndobva ndikazonzi nevamwe nesi kuLund kanzi panodiwa vanhu vanonzi makids kati pane vachimboita nezvei kanzi unenge uchimboshanda nevanhu mucommunity nepachipatara uchivakurudzira kuti vamushonga uchivaudzawo mamiriro estatus yako kuti ivo vasaora moyo pakumwa ma-ARVs avo ndibva ndazvigamuchira ndibva ndatrainiwa ndibva ndaenda ndibva ndandotanga basa rangu asi ndakazvigamuchira nezvakanaka kunyange kusvika izvezvi ndikushanda zvakanaka napa ndikuda kumbotaurawo panyaya yema-390s ndakajoina ma-390s anobatanidza nyika dzose anotiwo 390s yekutanga 90% yevanhu vari kurarama vari HIV positive vanofanira kunge vakuziva status yavo. Ivi isu semaketsi ndopate tichibatawo chipinda mucommunity tichiita tinoti ma-index testing nema-self testing basa redu chishandana na-FHI vachitesta izvi tichigwa kutsigirana kuti vanhu vazive mastatus avo netoenda pa90 echipiri munhu wese anenge aita HIV positive anofanira kuenda on art. Isusu semaketsi ipapo tichitsigira tichiteverera vaya vanenge vakatestwa tonoona kuti shuwa vakasvika here kunopinda on art kuti vapewo mareviews avo. Then pa90 ekupedzisira ndopatichiti kusvika pana 2020 munhu wese ari kumwa ma-ARVs ari HIV positive anofanira kunge viral load yake yava displaced. Then tiri papo isu semaketsi ndopatinoteverera vanhu tichitaura navo nenyaya dzeadherence kuti mishonga yako kauchimwa unemwa wakadai uchitevedzera nguva usingadarikiri
paunenge wanyorerwa kuchipatara kuti svika nenguva wosvika wone date raunenge wakanyorerwa pakadhi tozviita zvakanaka viral load yako utachiona kunge kusingachakwanisi kubatika nemushini yatechiti yo 10D. Une makore makani wali? Ini 23. South wanga waenda ndi? South ndangoti pandikarega chikoro ndo pandikangoenda kuSouth. Kunotsvaga wozondibatsira 1 2 1 papo ndenda ndine nonga kuma 17 years 18 ndakitsanya wagara kuti temeke ndibata ire ndindakanoti ndakatogara nonga kuma 3 years chibva ndazodzoka ndinoitiwa pandikawenda testiwa tine aspect ye-social protection iri kufundwa ne-UNICEF through National AIDS Council. Through social protection fund tiri kuita ma-support groups nevana vari HIV positive uyezve tiri kuita ma-meetings nema-caregivers evana vari kurarama vari positive. Saka patinoita ma-meetings nema-caregivers tiri kuzama kuti tivaonese kuti vakwanise kuprovide care for children living with HIV, because we have realized that these caregivers had little knowledge on how to provide care for children living with HIV. Like at some facilities you would realize that my caregivers concerning HIV, they are not even able to separate the HIV from AIDS. They think HIV is a deadly disease. They think HIV is something that when it gets into a person, they will not live. So we have gone a long way. Tichita ma meetings in the National AIDS Council, ne Ministry of Health, tichitaura ne ma caregivers so that they understand. And from the meetings that akaita, not ma caregivers, they are now understanding one appreciation the subject to HIV, and they are now able to provide the proper care for another HIV positive now. Because it is something very dangerous kuti munhu unogara naye achiprovide care kumwana iye haatozivi kuti care yacho inoitwa sei. Like pamwe pataita ma home visit notozwa nekuda kwomubereki azivi mwana anenge achitora mapills ari double zvozova ne-negative impact kuhealth yake. Saka mukubata ma-caregivers aya tinobva tavaudza kuti zvinomborevei kuti HIV mwana kana anzi aita HIV hazirevi kuti akufa anokwanisa kupesiwa futi ma-hopes and dreams ake muupenyu zvikadini zvikafamba. At the same time there are issues to do with the caregiving, nyaya yekuindisa vana kuchikoro, nyaya yekutoresa vana ma-birth certificate. Those are some of the issues that we address. Kuti vana vari HIV positive, they still have my rights just as good as other children that are not living with HIV. Saka we've gone a long way to chita ma meetings nema caregivers. But however there is a challenge yekuti kune mamwe ma-areas asina markets, asina kutrainwa markets. Mumwenezi we've got ma-resettlement areas. Those areas kana asina markets, vana vari kurarama vari kuma-resettlement areas ikoko, they are not receiving care kubva kuma-markets. So they need to be serviced, but there are no kids that have been trained in those areas to provide service. Saka, that is our plea to say we need to have those kids trained in those resettlement areas so that they can actually service those outreach areas. And also, we also want to reach out to caregivers to those areas who are not able to come to my health facilities to meet, teach information iyoyo. Saka, if we could actually reach out for those that are in resettlement areas, so I can kuzoita nani. You are 3 years. 3 years, yeah. I didn't experience. You just asking a different question. I show no pastor. Mashandra tinoita takatwa ma bicycle ekufamba nawo tichita kuti tinde ku ma long distance kuti tinoita ma home visit. Saka patachita ma home visit papo kumwe kwa kuti ma 10 kilometers pomwe kudo ma kufamba sachi bicycle toenda na bicycle. Taenda ipo pa ma home visit toenda ma referral, tunonyira ma referral. Anoita toti pamwana ngaida kutuga viral load tomurefera ku viral load pamwana ngaida kuya kuzotora mushonga pamwana ngachigara na mbuya vasinganyatsi kuwisisa kuti zofamba sei. Saka tobva tamunyora referral kuti kwenda kuchipatara musi wakati unopiwa mushonga wako. Pamwana asingazwa zvakanaka muviri wake uchigwadza achigara na mbuya vasina mari yekurapiwa nayo tobva tamunyora tomurefera ku social welfare. Social welfare inotibatsira nema
amutorero itsamba yekuti munhu akwanise kurapiwa nayo asina mari. But I'm facing resistance like my parents amunofambira kuti vabereki vacho vanenge vachiramba kuti mwana wangu asipata. Izvo takazvitanga pakutanga vanga vasingati vahwisisa asiko zvino vakuhwisisa nokuti vamwe vaitoti mwana wedu unoenda kuchechi plus zvinhu zvacho zvichazovei mangwana nokuti makagara mangu muri chii nokuti asina mindform. Saka patakufamba nemindform iko zvino vakuzvigamuchira nokuti vakudi vakuhwisisa kuti vana vaone ruzivo nokuti patakatanga vana vakanga vasingaiti zvakanaka vasidini neso patakatanga kukitsi hwacho tatisina umbo hwakakwana. Asiko zvinoita zvakakwana nevana vedu vari tatakudzisa iko zvinoti ngoti tikavapa subgroup vanenge vachiacta tichivhunza kuti soja game yakamira chii masoja akamira chii chakamira chii zvose sangu vachikwanisa kutiudza iko zvino. Panyaya yedefaulting manje nenyaya yemadistance zera renyu vari kumwa mishonga yavo zvakanakira hapana madefaulters. Vamwe vari kumadefaulters vanenge vachiitira kuti vamwe sezvakaita pane shuro patoshandira munhu anenge achidzvenga kuti ndizoonekwa pamwe oenda kachimbudzi kliniki kachimbudzi. Saka pakuzodere mari anozokwanisa kushava mari yekuinda ikoko ndopanodefaulta yekuinda ikoko nokuti pakuti ave pakliniki iri padhuze anenge achitya kuti kuonekwa kuti ndizoonekwa. Saka ndopa machallenges anenge atinawo pamwe iwawo asi azive vanhu vose. Kwenye stigma stigma anenge neadherence inenge isina kukwana mukati paari. Saka anenge achiti ndikangoonekwa ndichadini ndichasikwa nevanhu. Muri chirongwa chine vana ava? Yes, tinoshanda panapa tichishandidzana nemapartners maAfricaid zvandiri ose tichibatsirana pane maprograms atoita akawanda kubatsira vana kuti mapiritsi avo zvakanaka zvakare kuti tikwanise kuita matargetsi e1999. So takatanga program yekutanga kuti tikwanise kuva nedepartment renational hospital chaketa for children living with HIV vari under the age of 19 from 2 years to 19 years. Because takaona kuti zvoni vana pavari kumixa nemaadults they are not feeling comfortable kuti vazoita express themselves and kuti zvona azouya achibva kuchikoro sikugara musame queue nevanhu vakuru zvainetsa. So a department was established last year in March, the non-youth friendly department. So we have all the children coming to that department for opportunistic infection services art services as well. So Africaid then came in as supporters to reach out to the children in the community noti isusu tava medication panapa vazodzokera kudzimba uko pane machallenges akawanda vanenge vachisangana nawo pamagariro maybe pakusanzwisisa vakare kuti zvinochokera vanemwa sei. So Africaid came with the Zhandiri model yekuti zvoni vakaenrola vana vari maadolescents kuti akwanise kunosapota vana vari macommunities vachivaitira mahome visit vachiita adherence counseling vachionawo social standing yepamba pavo kuti zvinhu vakamira sei kana vaine help yavanenge vachida even zvakaita semabirth certificate vane mareferral forms avanenge vachinyora to our department as well as Africaid kana pachida ve-social services kuti vange vachiuya tineta kuzongolinga uyezve vari kubatsira index case finding zvichireva kuti zvoni our effort yekuti zvoni tiende towards the 1990 yekuti zvoni tikwanise kubata vanhu vari kurarama neHIV zvakakwanisa kuita zvakanaka nemhaka yekuti vana iva kana vakasvika padzimba ipapo vanenge vakutarisa kuti pane vamwe vana here vasinawo kutestiwa HIV. Kana varipo vanogona kuvapa mareferral forms voenda vovalinka to FHI 360 kana
kana kuzvambiri ikoko. And iko nezvemazuva ano zvatoimprove pakuti vana ivavo vakatrainiwa futi self-testing, so they can issue out self-test kits. They trained to do that. And then when one gets to be positive, one is referred to the hospital for confirmatory test, which is what I swap my ARV medications. But then, of course, zvinhu zvese zvakanaka pane vanawo zvimwe zvinogona kukonzeresa kuti zvireme kufambisa basa iri. So sometimes unoona kuti zvine vana because of the nature of background yekwavanobva, vamwe vanenge vasina kutsanangurirwa kuti zvone mapiritsi avari kupa nevabereki vavo, nekuti umwe mubereki anogona kuuya nemwana yes mwana waita positive but vanoti anochimbomira kuita semudzi, and it's not for us kuti zvekuti vamanikidze, but we can explain to them zvakanakira nezvavakashatira. And maketsi iwavo vanozobatsirawo kuti zvoni kana vaona mwana asingazivi status yake vanogona kutarisa zera rake, kana vakaona kuti asati akunzwisisa they can use the certificate but vasingamenshine the word rekuti HIV or AIDS, so that mwana iyeye anokwanisa kuappreciate kuti medication yake inofanira kutorwa on time for life. Chimwe futi chatinoita panapa kubatsira those children living with HIV is tinoita monthly support groups where we meet nevana ivavo and talk about various issues affecting their lives, including adherence, and then some life issues. Iwo tinotombopa mukana wekuti what do you need to talk about concerning your life, then voenda onoita research regarding matopics atinenge tadiscussa iwawa, vouya tichiita support groups zvichienda zvakadaro. And then ku-youth friendly department vamwe vana vanenge vama-emancipated minors vatine tichiona kuti pamwe vakuindulge into sexual activities. We are there to counsel on the importance of disclosure to their partners, on the importance zvakare yekushandisa protection if they have not disclosed to their partners, because these things are happening, but we are encouraging as much as possible for these youths to abstain. But kana uriwe kuti zvinotaona kuti zvone vana mwana emancipated minor, because pane vamwe anototaura kuti zvibonde zvako ndinetsa kuti we are there to cancel that child on the importance of family planning and the use of condoms nemademonstrations tichivaitira kuti Okay, in terms of numbers, since my established youth friendly department, how many children have you serviced up until this point? That was my numbers, very positive. But on assistance near my STI, all those stats, do you have them? Okay, maybe I cannot disclose to you that information, but we've got a lot of children vakakwanisa kuiswa antiretroviral. Currently we have around 188 children for this facility ARVs. And the coming of the kids actually helped us to retain most of them on art, because you find we were having a lot of defaulters previously. Na vamwe vaingoti kana vatanga medication yavo vaenda zvakatongopera zvakadero. Now with this follow-up system in place, the kids actually going into the communities, we have a lot of children being retained on art for a very long period of time, maybe if not for life. So it has been a very significant